Hey. Mr. Black. Zvidise. Sakafunika komumwa. Niwe Junedi. Alright, adangokandira namba muna Ruzambia. Mafandi mama jowani. Mr. Black. Dara Menox. Munida je. Dai nekudai zvinore. Atinde isase pagoiro. Yekuti kudai nekudai. Atisi ngozvinzo ma streets. Oh. Sakopere zvo zvakadawo ame. Wezi. Okay. Boza zvinakana mini. Anjo kudara zvidi kudara. Zvinore izvozvo. Bana zvasense. Sastara kononza. Real name. Real name. Khamufana kutaura zitari. Tangira pazita la Lovejoy moyo. No baby. I'm from Gweja. Ndoko wazvaro. Ndazvaro Gogo. Gogo saka uri balance kana uri musaka. I'm neutral. Alright. Zvese pamusic uri neutral. Ku pa lifestyle uri neutral, eh? I'm neutral. But hometown chauche kugogo. Kugogwe, kupi kwacho kugogwe. Gogo senda. Kumajejo. Mafunga utsi kujeje. Zvadiro jeje. Saka watanga zvekuimba rini izvo? Ngati music ndakatanga 2016. Ndipo ndakatanga kupinda mustudio 2016. Wangwani makore mangani 2016? Was 14 years. 14 years. Saka utaura kuti wangwari form 2. Nemakore mangani mai mai? Kozvinondane 19. Inda kuita ngokufungidzira asi uri kunyeba. Akulaza unarulezo zvizvo. Akulaza akusomedza. Calculations. Yeah, zvinonetsa ndisaka chizosiyana nazvo zvoita zinganetsa. Kusaka pa Oliver wazongodona zvakwana. Ndakazongosiyana nazvo. Kadita ndiroidze kwangu. Nditi zviri easy. Saka unopedza chikoro? Ndakapedza. Wabuda mangani? Wangoro unogona. Azotaurike almost. Ashina basa ndakuziva kuti chakakuita kuti uimbe kutadza chikoro kana kuti chi? Tikato ndimbe nyoti ndiri munhu aingonakirwa nemusic kubva ndiri mufani. Ndaingowa munhu aingonakirwa nemusic, munhu aingoteerera marekodzi. Saka music yakava mandiri zvokuti ndakwanisa kuona kuti rega ndimbotryawo kuita izvi ndoona kuti inini voice rangu ndikamboteerera zvaobudo sei then ndikatoonawo vamwe vanhu vachitodairawo ndikatoona uke zvine musoro picha. Wainakirwa nani pamadezi? Madezi wayo ndaiteerera tindizoimba conscious music. Ndaiteerera Roman Virgo nani futi? Signal. Okay. Then muno mneteroma some of R&Bs aimba na Trevor Dongo ana Rocky ane team rakangowanda wanda. Vanhu vaingoinspire music. Anenzi R&B kana maibeni machiwa. That's my Eben Kwafera. So music yacho ndisisikiwo zvangosanganiswa zvinhu zvacho. Kokwenyu Gweru ndani akakuinspire kana kuti wawaiteerera Gweru? Gweru ndaiteerera Nito naLigian. Iwe Nito ndombare. Nito ndowandaiteerera kuGweru. Nito ndogweru. Ndogweru. Madezi airekoda kuTop View Records. Asi Mbare muno? Ndogweru. Akurira Gweru? Akurira Gweru. Nito Tamuka Oskid naLigian. Vakawanda. Ndo vanhu vaingondiinspire pamusic. But mazuva iwayo wenye kuti taingonakirwa chingoteera music yavo but vanhu vetu vangu vasingationi. That time. Kana nanhasi havakuonei? Achiro nanhasi havazoda kumbotitora serious. Havatotooni mfeti. Nokuti hatisatoputika zvodaro. Asi utazoputika nei? Munatanga pa 2016 kuti azoputika nei? Fana kuimba zvinonaka painawo unyebe. Chimboimba kanonaka tinzwe. Manje. Kana zve 2016 zvinonaka. Ingweta ka freestyle 30 seconds.
Who finna give man a plastic a smile? Open your head, you go mad for a while. It's a mega chance when you try to this man, you go catch yourself made that you have to respect the man. Yeah, who finna give man a plastic a smile? Open your head, you go mad for a while. It's a mega chance when you try to this man, you go catch yourself made that you have to Oh Lord, hear me prayers. Everything me do, me was start with a prayer. My God, so many blessings, be seeking for them. All you can bless us, Lord, Jaja bless. Hear me pray. Me have to give thanks and praise. Me have to say, Jaja bless. Hear me pray. I'm a prayer until you come one day. Jaja bless and cast out the evil. Saswimbaga album ka German. The devil. German, ne shauri kuimba hapana kuri kwaunoenda. Soda utsikirwa neningi nebhiti zvauri kuimba. Unoziva kuti hapana chandanzwa. Kujunedi. Pamwe pese iri dhipa tukaipa Gwera. Pagweru because patwa yenyu ka. Iri kunetsa kubatika. Tozobvunzwa kane majama kunze kwenyika ukonzi. Patwa yenyu ndiri kunetsa kubatika. Kana Mbare yacho iri kunetsa kubata futi. Patwa nacho iri kuite kubika vanhu yotoiswa mupoto yogadzira. Haisi chachayo yatonazoziva majama achitaura. Ko makaimba nechishona zvinei? Andira zvichibuda. Saka ndokakari pahiti iri kugwero. Uzvanzi kanonaka kaindokobva ndokakanetsa pagwero. Kakarekodwa nana. This one richiri project. Ukachiri Mbare. Kachiri kubikwa. Richiri kubikwa risati ratombomusiwa mavhokals ari mukati. Okay. Beat asati yapo. Asati ratoapo. Saka norokandira pagwero ranoti kuno. Ndo zvimwe zvinhu zvatechiti kana tauyewo kuno toona kuti tingadi case of mastudios chitititi. Kuno kukupi? Kuno kuHarare. Kuharare kuno? Kuno kuHarare. Mbare. Kuno kuHarare kuMbare. Kudhara ndo kwakanzi kuHarare kwakazopiwa zita kwakunzi kuMbare. Kuno kuMbare. Iwe unogara kupi kuHarare? Mbare National. Munani? Muna 7 ndiri? Muna 60. Iri kupi? Kuseri uko muna Mwamuka. Asi unomboraro konzi raro. Wozi vambotara 7 Mwamuka. 7 iri kuku. 7 iri uko muna 60 muna Mwamuka. 6 iri kuku futi. Panamba 60. Hakuna namba 60 yona Mwamuka. Ndakazonzwisisa kana chikanga to. Ukanga waya. Said kustondatu muna Mwamuka. Nogara nani? Zvamanzi manje ndiri kugara ndega. Tone mari kubhadhara rendiyo? Ndine munhu ari kundipusha ari kundibhadharira mari endauziye akandiunzwa kuti ndidze zvemuziki. Anonzi ani chimombiga? Yowagwa anti boss god. Ndimi mune chitanda zvamanje ari kupusha apo zvichara patwa chete chitanda wakona mari. Ari kusunda zvamanje. Vanoenda nezveboss god? Munhu anongofarira music. Kuita kunge pashanjava? Ya, but iyo style ravo nderavo vega. Asi vari basic. Yo, ndidoctor. Ndidoctor? Doctor anoda music. Ngoma idzi? Kwadzina chirwere ka. Azinogumisa chingotangominda zimchatimanya waudhonzwa bhacha. Akweswa kuti idzo aiwa ndotora pamarecords pakudziteerera idzo hadzina chirwere chadzinopa pakudziteerera kana pakudzifarira. Chimboimba kasina chirwere noti zvangu waita zvinenge zviri kuenda kuJamaica uiti uri muZimbabwe cha mbodzoka kuno kuchimboenda paneutral. Paneutral? Right. Dzamboimbirawo marasta. Ndikewidi kumarasta. Ndikati ndaikusaiza ndichikubhema uri pamix ndichikudzikisira nechibhodhoro chewhisky but zvawandiita hazvisi. Une shuwa here kundipinza mudhishi? Ndati iwe wembanja usibo wandibata seka chiri pauri mbo. Iwe wembanja usibo levora wandipinza aiwairi no after all ndakurova mapuru 4 mbanje watotsamwa watondibata so
Iwe wembanje usibo. Level rawandipinza aiwaiwano Unoputa mbanje iri. andiputi banje. Sakaenda kuimba zvembanje. Ndoimbira marasta anoputa mbanje. Saka wadzidhisa rekanoti dziri pameseji yako pawaidedzakaita idzi mbanje idzidzi pasong yako iyo. mbanje idzidzi pasomwe iyi ndaidzitaurira pane level remabatiro andandaona rakaitwa umwe munhu Body dzakaipa ndikati dzakaipa mbanje saka wadzidhisa Saka ungada kudhisa vanhu. mbanje idzidzi kuti mbanje idzi hadzisibo mabatiro ukananga akabatwa nemutori Kayabata kana nengoma nebhurungu. idzodzi dzaimbanje kana chimwe chachinonzi chi pane mutoriro nechi Mutoriro kandomedzeka. pane chimwe chirikurowa zvinodhaka zvakawanda Asi wakuroya. china living geto handirowe but ndinoziva indomwakaso unoona mavhidhios yangu seaozitini castle All right. Your castle. Murehwa. Thank you.